Yes, Maskulase Murie Zimbabwe. Welcome to another edition of Hot Zim Trends, where the news comes first, right? Nasinda kuigire nyaya iri kupisa ma-streets e-social media. Tofunga tese turungoona ma-armored vehicles, ma-police cars aringoita roaming around in our neighborhoods. Even muma-streets of Harare and other parts of Zimbabwe tiringodziona mota idzi. Aiwaka, police yaishwa a document yavaiswa a press statement yavati izvo uyo achakwanisa kuonekwa mangwana achipisa matayi kana achidemonstrata right acharangwa nemutemo zvakaomarara. Saka with me these two documents are issued nepolice right vari kurambidza mademonstrations mangwana, and at the same time pane mavideos andinawo andakuigirai ari kuratidza all those areas in Zimbabwe vachipa a warning kuti no, don't ever try it, you face the consequences of the law. Saka ndisati ndakuradzai mavideos aya tinasawira vedu vebright connect avo vari kutaura ivo kuti ano munokwanisa kuona DSTV, Netflix and up to 10,000 machannels amunokwanisa kuona pafoni penyu kana pasmart TV, palaptop kana even patablet, right? Saka zvavari kutaura ndezvekungoti no, chinongodiwa apa idata, mobile data, kana uri pane wifi kana Starlink, yes, we are covered. Macharges avo akachipa zvikuru, vari kutaura $10 only munokwanisa kuona Premier League, moona UEFA, ma-latest movies, kuzoti ma-series hamuapedze nainga, right? Saka namba dzavo ndichakuisirai, pane ka-advert ka 15 seconds advert kandoda ngoti muone namba dzavo kanenge kari dzine dziri at the end of the video, right? So I've loved you to watch this. Movabata aiwa ndo zvakanakira ka-technology. Vari kutaura kuti hanzi nyange uri kuBritain, uri kuAmerica, uri even kuSouth Africa, anyway in Africa unokwanisa kunge uchitosubscribe uchiona pafoni pako. Saka I love you to watch this. Ndinayo nhasi ndofunga nambokutsanangura ndichiti ano police yaishwa a-stern warning ichipa kuma-protesters kuti no, try zvenyu muone zvatinozokuita. Saka I would love you to watch these videos. More your comment section, mopo pfungwa dzenyu, but please don't forget to subscribe and like to Hot Zim Trend so that we continue giving you more updates. I love you. Nongo tora uri pakoni. Gogoyo. Parukamwa mbumbe apa. Parukamwa mbumbe apa. Zvapera? Ega. Panokamwa mombe apa. Tohanda mutsurugu Zimbabwe pakaipa paZimbabwe amene kana riyo 31st yacho kuti kunowinika ere. Ayayayayayaya oyoyoyo reporting aiwaka ndozviri kuitika kuno wedwe 31st zviri kuya zvimwe takawanda izvo
Sotame no komana. Yo make sure Zimbabwe. Iyo. Zvapera here? Kutowanda munenge munonzi muchi musango kuti utore vhidhiyo. Because vanokukwapayidza. Okoyo paZimbabwe ipapo. Kumaraini kwangu chaiko chaiko kwakatopisa. Masiya iwayo. Marikutera rumashure. Atitavezi kuna sara kwe. Ada kuti kari tadzingirwa. Kumbre pachapisa. Mama wana pano. Apa wakananga tona zimabandira. Vanhu vanokwara apa mupano. Aidziora. Uye rorikwenokuwa. Intimidation is Shavani.